Yangu yakamira so. Ndaida nemusikana anonzi Chiedza. Uko kuchisuko. Asi chinzi Chiedza Mudzedze. Saka tafambidzana. Nonga takafambidzana dzinenge 3 to 4 months. Tafambidzana odaro ndakazosvika pa kunobvisa mari. Ndakabvisa 345. Sapa time yacho anokwanisa kumutora pa. Iwo abereki vacho vakati vada mari yemafukidza dumbu. Mwana. Saka patikaenda first time apa ndichinozikanwa kumba kwavo. Iwo vane list ravakazotipa, ravakazonitumira pafoni. Asi patakazoenda tichinobvisa mari list ranga rachinja. Saka kuchinja ukaita list ikeke mari yemafukidza dumbu yakabva yanzi yapa 800. Apa inini ofuichi naenda ndine 345. Pachibva ati iwe nemari yenyu hazvichaita kuti muite mutore mwana wedu. Saka chitombodzokera kana manounganidza mari yenyu 800 yemafukidza dumbu ndopamuchaita sei? Ndopamuchatora mwana wedu. Saka tinomboitisana nharo patatodzoka kumba. Tadzoka kumba paipe takagara nenge mwedzi. Tatobva ikoko paipe nyaya yakatangira papi vakazosendwa audio nabamunini kwaona nadhedhi. Vachitotiwo kwemi nhaye muroora nechikamu chakambobviswa ichi unosvika rini uri kupi? Uri kumba kwenyu. Handiti masvona. Dai ungori munhu ari kuda imba yake dai waita sei? Dai izvizvi wakune mwana wangu. Ende hatinombona chanchakashata bapachi paaudio iyoyo. Kubva ipapo vabva kutotanga kutoti maaudio hatichatodini mwana wedu, muri matsotsi, wati ndikati kuti aita matsotsi papi? Handi masvona. Kanzi aiwa muri matsotsi hamusi straight bai mimi. Saka isi totona kuti mwana wedu hatozombochengeteki zvakanaka. Ndikati alright. Saka kompa mari yangu manje chii chichaitika? Ndidzorereka hangu mari yangu. Zvikanzi aiwa mari yako yo nyange tikakupa $, kana $5. Nyange tikazokupa muna December. Ndikati munondipa muna December kuti zvichiite. Saka kubva ipapo hatinozombotaura hedu tese. Takatoramba iye musikana wacho akatotaura kuti ini handichaite sei, handichadi. Ndiye nyaya kutotaura ega. Navabereki vacho vakati inini zvekuti mwana wangu achauya kuzogara neweba handisi kudaba. Handiri mazvona. Kwana mambo kundaisa taendako ndauku. Kwana mambo kune uchida kuenda nana Samkuruzi. Andakamboenda nawo. But izvezvi samukuru wacho anga ari occupied. Amwe wacho andakaenda nawo vari kure kwamurehwa chaiko. Samukuru ndakatombovafonera mazuva apera ndikati onaika mungawane mukana rini kuti timbodzokera kwetinoita sei tinonzwa nyaya yemari. Samukuru akati kuwadini kuti uite zvekufona. Ndikati tingarambe tichifona here? Ini ndakambofona mazuva apera. Mwana ndopavaintaurira zvekuti nyange mari yako tikazodzorera kana $, nyange tikazokupa muna December. Ndichitoti aiwa vanhu havasi kuda kuti tirambe tichiita zvekuvafonera. Dai takwanisa kuenda paground. Aiwa mari ndandisina kukwereta. Mari ndandisina kukwereta. But munongoziva chinoitika ndeyekuti ini ndandine imwe mari yanaindinayo. Handimona. Plus murungu wangu pabasa ane mari yakandiwedzerawo nayo. Handiti mazvona. Kwete kuti ndakakwereta mari. Handina kukwereta mari. Ini zvimwe zvinhu zvezvimwe zvandakazvisuspectawo. Ndaini nanguka. Handiti pane chandakamukanganisira. Ndidi kunyepa. Ndidi kunyepa. Munhu andaitonyatsotowirirana naye zvese zvakanaka, mune zvakanaka. Ende process yedu yange rekuti zvinhu zvedu tinyatsoita mune zvakanaka. Handiti mazvona. Tisaite kana zvinhu zvekuti zisana kana kudini. Ndosaka inini futi ndaisa ndatomborara naye. Kuti process yedu itange yaita sei? Zvinhu zvafamba mune zvakanaka. Handimona. But suddenly ndakatozongonzwa vakutondisendera maaudio. Ndinzwe maaudio acho. Ndikati kwemi maaudio aya mimi mamuri kusenda aya chii chamboitika? Handimona. Zvikanzi maaudio akasendwa nababa wako. Ndikati saka maaudio asendwa nababa aya ndo abva anyanya kuti mimi mutaure zvese izvi. Alright mimi even nyange dai zvanga singaitika maingotaura kuti aiwa mimi zvekuti dai so hazviite. Ipapo manje ipapo havana kutombodaro. Vakatotambira mari yedu. Neushoma hwayo vakatoitambira. Vanhu zvinhu zvakati vanetsa. Handimona nekutovashamisa. Asi inini ndakazobvunzawo wandakabvunza. Ndikati zvakambonyatsomira seiko pamba. Zikanzi pamba apa pane zvinenge zvinotonetsawo. Vachitonditi musikana uyu anodonha kudonha pari kwe. Handiti mazvona. Ndikati anodonha pari? Ndikati ini hapana hangu zvandaita sei zvandaiziva. Zikanzi izvo ndo zvimwe zvinhu zvatinotoziva kuti ndo zvinoitika pane mwana. Handimona. Ndikangoti alright nangu hapana chandaita sei.
Chandaiziva ndiyo vanombobvira vakandudza kuti kana kuti mwana wedu ane problem yakati kana kuti chii. Asi kwekunzi vanhu havataurwa navo zvakanaka, mukadzi wako uchiri kumudai? Nemashoko aitaurika ati ndichadi aiti mungamutaure chokwadi kwete kuwanda chakali chakati hapana chinombowandiwa kana kufungana pamare yemakaenda ndindavakudza chichedza munonga imhandara asati amusangana nemurume kana chiko paubarirwe chedza imhandara chaiyo nemari yemakabvisa hazvitomboenderana ba ingoti mamama paiwaka kuti ngotsvage mari yeumai zvinhu zvese zvinoziva mashure ngotsvage mari yeumai muye nayo then motora mukadzi wenyu chete manje zvakuratidza baba wenyu hunhu hwava kuratidza hazvinombonaka batachoba hazvina kana zvina enge futi zvinhu zvacho zvinotoratidza picture yekumberi kuti munenge naungushira wakaya kokoka handifungi kuti anombogara zvakanaka handifungi kuti anogara zvakanaka bakana kana handifunge kana kuti anombogara zvakanaka kana murongeke please rongeke zvinhu zvenyu udziye baba venyu kuti murongekai ngavarongeke ngavatesatezvara chaiyo chaiyo ngavarongeke mama vangu nababa vangu vakatotsamwa izvozvi kuti wabhipa chaiko chaiko nemaodhiyo ayo nemaodhiyo ari kungoisira mune munongukudza baba vangu vakatotsamwa naizvozvozvozvo hazviitwe navanhu vane unhu ba kana nemi futi makaona vanokudza ane unhu hwakanaka hapana pangamboda umwe murume kuti kuda umwe mukomana imi makambouya umbobvisa mari hapana kana panomboenda chedza hapana kana chiko chitadza kuti mwana asaende kuchikoro ba mwana nenesi ndadza nekuendesa mwana kuchikoro pamwe manyasha venyu vakatobvinzwa kuti pamudorora muzoti mwe munhu munogona kungorambana nemwe murume nekuti panorambana munhu nemwana hazvisi isi ba gare maziva kuti ukaona munhu arura mukadzi vaita wana 2 kana 1 haisi isi ba kuti murambana kozi chinosimbisana ukama heyi mwana anogona kungodzoka kuti ndada kuuya zvodai akarorwa iye manyasha zvo anogona kuti ndadodzoka mozoita sei muningi nongozotambudzika ake kana kana iye manyasha wacho ari zvifariri apa tichazivi chokwadi kuti akarorwa here manyasha wacho kana kuti hameno zvaari kungoita anogona kungodzokaka muningi nongana kuti onetsana kana hani muzoti zomazuva ano muningi nonga anogona kungofuma akafa anogona kungofuma akafa muningi nongo tozoti chii takungozvitaura nekubudikidza kuti hamutauri chokwadi takutozvifunga izvezvo kana nasekuru wenyu vaya vane switi tangi tsotsi remunhu sekuru wenyu vaya vhari tsotsi chairo tsotsi rakatozvikwanira chairo manje hakuna ba kana zvizvo zvamama auya muchiti tatotora munhu chaicho hakuna mutopedzenyi nguva imi ba unochida kuti mutaure chokwadi kuti wani nechigune ba nasitaura chokwadi futi paikutanga paya patiri kwambuya makiri paya makatinyebera muchitanziya ndina mwana chakati ndiri mukomana ndikazonzwa namama intaenda kundau kutaumba kwenyu kuda mamenyu vasina kutaura ba vasina kutaura kuti ndine prince ane mwana mamudozvitaura kupiwa handi mamudongoshora makanyarara chichaidzaozona mwana akungouya makangonyara mapitomboti izvozvo futi zvinoratidza kuti tsotsi chaimutoti tsotsi naye musekuru wenyu akangwarisa iwawo itsotsi sikaiti kana yenyu maona kuti hamusiti zvikwanisa please panoziva kuti muningi nongo auye kokozotanga kunetseka papapo tinotoborana chaiku chaiko ndidi zvekunetsiwa muningi nongo kuti nini handina chii zvekutaura zvakawanda pamusoro pezvo iye anopedzera taimu yangu nditi hanzi ndiyeye chichigara inini aifanira kuti dhanyu achiendawo basi akanyatsomudze nini hatinombodanana kana kuti kwegore kana kuti kwe2 years kana kuti kwechii hatina mbosvika tambodanana ipapa iye anotozviziva ndikati iri nyaya yemari akamudza kuti baba vangu akatonudza kuti mari champa paidecember isviki december 345 sewaberekwe mukomana hazvisi kutiitira zvakanaka nekuti zvinhu zvinova zvishamiso kuti munhu anorora musikana obvisa mari kozi mari yasara munozotora musikana kana mari yachinge yapera nekuchinja futi macharges kuti uye ne300
tozoona vanhu vakudaidzira kuti uyai ne800. Saka izvozvo zvega hazvina kutiitira zvakanaka nekuti wakatichinjira all of a sudden. Mushure mezvo dai kwakuri kuchinja chete. Manje musikana akabva ati nini handichade murume. Wabereki wemukadzi nehama dzose dzakabva dzati handichadi futi murume. Saka isusu mwana wedu zviri kumushungurudza kuti sei zvazosvika pakudaro. Chingave chii uyezve mwana uyu anoroorwa here mwanasikana uyu nekuti hazvisati zvambowanika mubhuku raanogara mudzimai anogara mubhuku raNyatsuro kuchisuko. Saka zvinhu zviri kutoti kashamadza naiyewo mukomana ari kuti inini zviri nani nditorewo mari yangu. Kana isusu tiri kuona kuti tarasikirwa nemari yakaenda kupi kumba kwemusikana uyu zvichibva zvazi ngasasa uye zvake kumhuri yekwaStefano. Saka dai paigadzirisika kana wemutemo achikwanisa kupindira kuti tiwane kudzoserwa mari mune zvakanaka nekuti kunyangwe kana pataenda pacho tadzwa zvichizi mukauya panonga pasina chakanaka. Saka tiri kukumbira kuyananiswa mukati memhuri mbiri idzi dzekwaStefano nedzekwaMudzedze. Vemhuri iyi tambotaura nawo nhasi chaiwo, asi nhau iripo ndeyekuti mari hawasisina. Tiri kuona kuti pakaita kakuda kudya mari here kuda kuishandisa nekuti zvawakutaura zvacho zvakasiyana-siyana. Wari kumboti mari yake haioni tikada togonomuripisa, saka kuroti mari inonga yavharana, asi at the same time wakati mari ichaita muna August ndokuzotaura kwachizoita mai wake. Saka kureva kuti tiri ipapapo hazvina kutijekera nanhasi nekuti kana mari yakaunzwa musi umwe chete ngaingodzokozve zuva rinonga yadini yabvunzwa. Saka zvatotitirawo zvishamiso kuzwa kuti bhurukwa rakanga razotsemuka here. Saka isusu zvinoita here kuti kumbira tsono neshinda kuti titake bhurukwa ramukwambo. Anotitira zvakanaka, mukwambo akauya asina masosiba panapa, kuya nebhutsu dzisingaiti todzifananidza nemashinyero. Wakauya neshinyero rake panapa. Saka izvozvo zvegaka zvabvira kuti kachamadza. Zvikazi mwana wenyu kuya inozi chijaketi remaworksuit rakazi security. Akomana here zviro zvacho here amufungenyu, asi ndo pandati paya murombo munhu unowigwa ari mpenyu. Saka ipapapo ndiri kungoti zvega here ndo zvingarambisa munhu here. Rudo ibofu. Bwana kana wachinge wadanana zvese zvinozogadzirisika wamba. Umwe kuti adzopfeka hake nekuti hana umwe munhu anomuchengetera. Mai wemukadzi wajamuka wati pane mumwe atouyawo nepoindi yekuti ko mwana uyu akauya ne1000 mari yakaraudzira pane mari yamakati muri kuda yacho. Amai ndiwo atanga kubata musoro kuti hakuna wamimira mai, asi mwana aramba akangonyarara musikana wemukorore wedu. Saka izvi zvinoreva kuti mai wanga wasikudaba kana kuti pane kaprojekti kawanoita netumari itotwetu. Asi kana ndimo makazvitarisa sikana, ngatisazopembedze kuti wana imhandara nene. Unochizoti svika mutoro akamuvheneka one aiwa zveigomba chakasochaya kudhara. Asi ndizvo izvozvo ndokutaura kwanga achitaura amunyepi, wanga achitaura kuti mwana wangu imhandara, kana dai kubvunza ani baba wacho anoziva kuti mwana imhandara, mai anoziva kuti mwana imhandara. Hapana, huku nemakitsi zvese zvinoziva kuti musikana uyu kwai imhandara. Saka kana dai kuri kuti wedu anga asiri mhandara sekureva kwaita kuti makanonokotizisa kuti mukororo wenyu anga ino mwana ane mwana kuseri uku. Asi hazvizvo zvairambanisa wanhu nekuti mwana usikana aitozviziya, akatombosvika kunyangwe kumba kwedu chaiko. Akataurirwa nemurume wangu kuzi unozviziva here kuti mukorore wedu uyu une mwana wake. Akati hongu, asi mai wacho wabva wati ngezvekungovhara zvenguva yacho, asi mwana ataura abvuma kuti shuwa baba wakataura. Kwazi unogara zvayo, ndazwa siso waripo wari kugara pamba pacho achidaidzira kuti 22 years achiri mwana mudoko stereki. Saka uchazororwa kana newane mare nei zvese wachawana, kwete zvekumazayoja zvenyu izvozvo zvekuda kupfimbira nekuti mabrother nemasista hazvina dhiri rese. Ndokutsanangura kwanga wachiita sezvo mukomana wedu uyu uri kunamata zayoja, mukorore wedu ari kunamata zayoja, ende kwakutone wanhu ma-influential people angatosacrifice kuti kana dai kuri kugadzira muchato kana mari dzimwe idzodzo dzakatocontributwa nevanhu vechechi. Saka zvazviri kufamba zvakanaka, asi nhamo yazoita pakuti mari shoma nebhurukwa ruzi rakataduka ro here. Zvinongoitika sikana, unongodaro mwiri unenge irondowanda siku nesikati. Saka hazvirambwi.